Muzara nezuro samuzoti ungori musi wa 23 August 2024. Vakomana veCitizen Coalition for Change vanorangarira zvakaitika mugore rapfuura on the same day. Aiwa, patakaona kuti ndo pakaitiwa scandal yekurigwa kwemaelections munyika yeZimbabwe. Sadabina mashoko amunanyugwa panapa naOstallos ziva. Turibo subscribe like or turn on the bell. Kuchipina mugwa mchinzi. August 23rd will forever etched in Zimbabwe's history as a day of electoral affairs. Exactly 1 year ago, we woke up to the orchestration of election sabotage, starting with flyers, with the disinformation, filling the streets, telling voters not to vote. By midday, the plan had clearly evolved with the missing ballots. Voters in their thousands turned up only to find their polling station with no ballot. In Harare, Bulawayo and Manicaland, missing ballots exposed the event. The regime was prepared to deliberately suppress voters in urban areas that were predicted to the favor of the Citizen Coalition for Change. This ritual revealed institutions devoid of democratic substance, stripping the process of legitimacy in total. These events marked the later stages of rigging machinery that has been set in motion throughout the electoral season. Mashoko anotagwana Ostallos ziva. Sezvo munoziva kuti aiwa munhu wese nyika yeZimbabwe kana munhu ari kutambura muzora nhasi ari kuziva kuti zvakakonzereswa musi wakutanga musi wa23 August 2023. Tichiona kuti aiwa ndo pakatanga kubikwa maresults. Zvazviri chokwadi chachiri shuwa kuti aiwa Nelson Chamisa pamwe malegislators ake vakazorigolwa naSenzo Chabangu vakanga vapinda. Nyika yeZimbabwe yanga vane hope wakuti aiwa tauchitanga at a fresh page, tauchitanga at a fresh start, nyika yachiwana usununguko. But ona kuti aiwa zvakabva zvatenewa upside down nevakomana ava. Zvatiri kuona vari kuchima uchiti aiwa this regime we don't need new leaders. Tudze mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, so subscribe, like, and turn on the bell icon.